Ai kaka. Amva watonditaurira nyobvo so. Ina handitaure nchibhabhadzira kaini. Ngofunga kuti ndoda kuti accept matuzva uri kutaura uchiti une cancer. Vanhu vane cancer ndizvo vanoita izvi. Waihura uchikwira na mai weri uchikwira zvikadzi zvese zvemupare mabvuku tafara zvemusangano. Waifunga zvinoenda nekupi? Andi wantokonya. Aura ntaureka. Na nchinoda kunzwirawo tsitsi zvakwaini kuti munhu umwe mapirisi uchengete mhuri yako. Wakutonditaurira nyobvo. Zvino pa uchafa iwewe zvokuimbira iwewe. Tigona kuti unorarama kusvika rini. Idzo nharo idzo ndo dzinoita vanhu nemukondombera. Uri kunzwa kunzi vanhu muzivi nziri ndiye mufambi wayo. Tagara nazvo izvi. Tagara nadzo edzi todziziya idzi. Iwe kutoti kutotarwa nyobvo. Ausati wakwata iwe. Iwe ndo uchakwata iwe. Andikona wakakura stereki. Kana yakunanara zvakwedzi. Muchapera baba imimi kupera chaiko chaiko. Kana waudzwa munhu kunzenda kuchipatara. Konguti maita basa queen ndikaitiendi. Aunosimudza muromo kusewe pamuromo nepamusoro nepazasi. Ndindai kuhurisa ini. Ndinakakutenda unohura. Azitama.